musikana amene vane andanana na headmaster saka amene headmaster ni kuti vakadhumanisana nevasikana here ndobva vanetsana andanana na headmaster saka headmaster unofunga vakadhumanisa akaona munhingi mumwe girlfriend aheadmaster ava ndidanana nabamai udza pamusoro echakamu ini ndinonzi Elizabeth Matekeni ndakakwirira dare Morini Jo nahodza Chipo naSera Hodza. Inini Chipo akaenda kuchikoro kusekondari akanowisa headmaster papuraimari aipinda achitendawo zvake kushamba akamukumura trousi akatora bhutsu akabvarura trousi bvatora bhutsu bvakanda mutoireti. MP wakatisira kuti muzoongora zvinenge zvichiita pachikoro vandaya kutowa ndiri vice chairwoman wekudistrict vandaya kutowa na vice chairman wedistrict tikanzi hande tinoona nyaya yaitika kupi kusekondari shwa varanzi chairman wevillage tipewo munhu wani tiende koongorora nyaya yaitika kusekondari vataenda kusekondari kutasvika kuna headmaster wakati zveshuwa Chipo ndo zvakaita tikati wo zvikanzi maita basa vabereki tanga tada kutonyora nenge maripotsi kuti titi chikoro hatichada nokuti pari kuitiwa hondo ndikati patati horaiti zvikanzi chimirai ndikutorerei vana vatatu wauye wataure zvimwe zvatasiya nokuti apa ndakutaurirai chikamu regai ndichitora vana vatatu vakutaurirei zvakaitiwa naChipo zveshuwawo vana vaye vakauya vatatu ndobva vakutaura vachitaura headmaster waye akunyora tikati nyorai nochishona isusu vamwe hatina kuenda kuchikoro vakunyora nochishona chiya chinyora patapiwa tsamba iye yakapiwa secretary of village zvikanzi ende mondipira kuna chairman of village vataita naye kumba zvikanzi pamauya notsamba nachairman of village amai Jonas wanga wakwira futi dare vari munyaya futi yatawana wechikoro ichi zvichakutongai Saturday Friday handipo Saturday yasvika amai Bondo wakaya achinditora kumba kwangu wakati tichiendai kuchikoro kutongewa nyaya tikusvika kuchikoro kwekwe amai Hodza naChipo vakatopfeka zvimashoti izvi vari kubva kuchikoro waheadmaster uyo vachimubvisa futi hembe vachitsuriwa navarume vangu inini varume vangu ndi chairman of village vachiti amai Hodza zvamaita hazvisi pamutemo Hodza wacho ndewapi kuChipo wacho ndo uyapa hazvisi pamutemo mungati munhu mamubvirira kusekondari kusvika nokunengi mwana wenyu akabvira kusekondari mukusvika nokupuraimari kwese muchimuisa here muchimubvisa hembe headmaster wahere aiwa hawapo chikoro chipi Chiraramo primary kare zvakanaka isusu patikasvika namai Bondo tasvika ipapo ndopatikaona chikakadzana vachitsuria nachairman ivo vachibvizira mumaoko vasingadei ndopatikati pamusoro yachairman kana zvaramba zvichidai muchivatsura vachiramba vachidai madini kusiya mutange matonga nyaya yacho yatikaenda kunzwa kupi zvikanzi aiwa ndino mvumo yekuvatsura kana vachita chakaipa pavhireji rangu nguva yevhu wanyarara chairman awa ndipo wakasimuka chibiha chienda ndopandikati ini ndiri vice chairwoman awa ndoyo information kudistrict vandaenda vandati amai Hodza ndakutofamba navo chiwakansira kuti amai Hodza ndimuno mwana munofanda kudzidzisawo mwana arege kugara achifungura headmaster achisina chimire ndichitaura kanzi ndionga ichitoda iweyo wakaenda kunorangana mwana wangu kusekondari ndakandi wachibhagira ndakutorohwa mwana wabva atouyawo ipapo ndakutowisiya vandabatiwa ichi zvokuti nanhasi so pari kuita kunge pano moto kana kumedza kwangu kuri kungonetsa vandabatiwa ichi vandarigiwa pasi vandakutsikiwa wandibvarura hembe wakandibvisa hembe rakiro kuti nandinosiketi mukati wandibvarura hembe. Alright. Tipewo rutivi renyu amai Hodza ndimi amai Hodza tipewo rutivi renyu kwemwana wanyu mozopewo rutivi rwenyu Sera wavo vaakunditukana chandikapfekera hembe achitukana zviri muhembe pandikapedza ndabatiwa nevanhu akunditukana ndipandikazinowana sviko zvino muchiita se chiendai kunoripota ndikati ndaenda kupi zvikanzi endai kumapurisa ndichienda kumapurisa ndikawana vaenda kare ndikungosvika mapurisa akunditarisa maziso mangu mamukazvima ndobva ndavatsananga zvikanzi amai hatisamonire mutachida kuya kokubvarirai manje hamuvhariri vaenda kupika amai vayo varipota vayo havana kuzowanika vazouya
ubva tangodzitaurirana ikuvhireji ini mai ndandikazvimba nokutadza kwandikaita hama dzangu bva dzanditi aiyo ngaende kwamama tinzwa kuti mambo anoiti kudii ndatenda pamusoro echangamiro musarwisani zvautaura munotaura zvamunoziva pamusoro echangamiro ndinokumbira kuti munibvumira kuti nditangire pakatangira nyaya mbozi chataura meka manyepo paimukana rira kutenderai pamusoro echangamiro nyaya iyi nyaya yekupotizovanaka yakatanga muna June. Inini kuvillage kwedu ndiri village youth worker uye ndiri overall chairperson wemawater points kuti mabhorani ese epachira pane 4. Saka muna June chairman vakandifonera vakati maihodza itai kuti mukline mabhorani ese kune vainzi vachaya kushanda mabhorani ndokubva ndati alright zvakanaka chairman. Saka munozwa kuti vanhu kuti mubatane muite chinhu chimwe chedu zvinonetsa pakaramba pasangana kumbokliniwa vachairman rimwe zuva vakazofona vachiti kumaihodza endava sei musuri pasector chidevelopment zvandakataura. Saka papangu iri panetsa network kwaita makoza akawanda inini zvavaitaura chairman ndaizvinzwa but ivo zvandaitaura vanga vasingazvinzwa tazonzwanana ndobva ndanyarara. Yaiva iri Sunday Monday tikaswera Chipiri mai ava vakaenda kugarden ndobva vadzoka ndobva vandeedza ini ndanditori murima kuti hamunoti kuti chii chiri kuitika ndobva vanditi maihodza nokurod uyai kuno zvanziko asekuru ano vakakufonera irini ndikati vakafonazve nyaya yebhoro mari mwezi rosandi vanzi vachiti chii ndikati vachiti ko ingana musati maklina chibhorani chikanzi vakakuzokufonai sei vakambofona kare ndikati mungatovabvunza bhozi hapana chikumboitika saka vaitondibvunza vachindipopoteka chikanzi ho muye kumba kwangu kati kwakanaka zvikanzi inini bva ndapedza nzikombeti vandaenda mumba kwavo ndichikosvika kumba kwavo vatangu nditi hure remunhu aurime garden unorima hure nokunyengwa nemurimo wangu vatangu ndishaudha vachindishaudha aidaro ndiye iva mai ava ndasvika kumba kwavo vatangu ndishaudha ati ambuya anomushanda ndikuteme vanga vakagara pafolding chair ndikuteme uti basa kuhura nemurimo wangu chikati imi makoza makaona mufoni menyu anoindikita kuti ndidanana nemurume wenyu here zvikanzi waifonana sei kati ivo ndichairman inini ndiri VW saka inini ndikadamba kudana makoza avo here vakandishaudha mai zvokundishaudha zveshe vachinditi inini ndiururi ndobva ndanyarara zvangu. Murume akabva asvika namwe anonzi baba Jonas nditori mubamba vachitondishaudha zvikanzi ko iwe ava vadaidzire chinge ikanya tikataura nesu ikapera zvikanzi ndamudaidza kuti ndimubvunze kuti maifonana chii manga muri mese bhozi panguva yemafonana naye manga musipo saka vanga vana maihodza vakanzi wazi uda pamafuta nyaya yekuti kurawana nevanhu futi ingani gore akanga kuti ukambovharwa kumasero nenyaya yemaurukiro varawana nemaurukiro avakati achitsiga chenhinganzi ndikutemai saka muda kutoretsera hure ringe rekuti manga musiri mese ndobva vabatwa nevanhu kuda kuti vandiropa arume obva nditi budai mumba munomu obva vavhara dho kikikikinawo kuti ndibuda mumba memene ndobva ndazobuda ndobva ndanamba kwangu ndabuda kunambo kwangu eti ndikasangana navo chete vachindisvipa vanondisvipa ndikasangana navo vachinditi hure chichi vachindishaudha nyaya yekuti anotitokaikareyoyo kana chairman kuzanga ndoiziva nanonzi marufo information ndikadza kuti ava amai vaka ndohunhu vanopara chitanga ndikasangana navo nondisvipa ndikanzi nyarara henyu mimi kusvika akutete akurai ndobva ndanyarara ndobva yapera toita kuti kupolisi era nanzi mede mutembo kupolisi vakabvunzwa kunzi imimi zvamukuti avadanana munohomboona here zvikanzi handina hombo but ndikana makozi asi makozi anoindiketa kuti vadanana here zvikanzi kwete naye vanopolisi vatagadzira vadabvaranzi cheregerera naye vatapedza yadaro manje nyaya yekutaura manje kuti musikana uyu ini ndikabuda ndikaenda kubhindira iri last week Friday ndikaenda iri china vanadzoka Saturday Friday manheru vandarara musikana amenonyeva andanana naheadmaster saka menoheadmaster kuti vakadhumanana nevasikana here ndobva vanetana nahead andanana naheadmaster saka headmaster nokunga vakadhumanisa akaona munhengi muwebheofenda headmaster ndobva vanetsana inda handisipo hangu ita ndabuda saka ndadzoka manje uye havane kuti mama ndakazenge ndarohwa nababa vatsungi baba vomusikana wachiadana naheadmaster ngochituwa chino vandakati chipoka makwirizi enyu naheadmaster anyanya handei kupi kuchikoro chatikaenda kuchikoro asi ndasipa kuda kumurohwa headmaster asi ndada kuti ndodze kuti chikana chinge zvinetsa uyu kai ana nezvikomba kana tione vanenge mosiyana bhozi rudo runouraya runomakuva rudo mosiyana nemwana wangu bhozi mwana angachagumisa arohwa bhozi akatorwa nababa wachi vemusikana wachiyevo ndikaendako anambomisa headmaster ndakasvika ndagara panapa makaenda murani makaenda makamira sani same vemusikana bhozi mwana wangu akanga arohwa nababa vomusikana wachadana headmaster headmaster mukwacho saka ndabva ndaenda kwekona ndasvika nebva ndagara ndavamusa mushemusa ndasvika ndagara
Vangapanda mwakomana vanga varipo. Ndauya baba. Mwana wangu atauti akarohwa nebaba vomusikana venyu. Kana zvichitoitaka nemwana wangu ini motosiyana zveni bhozi nhandii kuti mwana wangu azonzi aurayiwa kana kuti maurayiswa nemwana wangu handini. Uyu musikana vakatanga kuisana nomukomana uya uya. Ini vakatanga kuisana naheadmaster uya uya. Ndanga ndiripo. Ndobva vatakanuswa nevanga vari pavavai. Nayefe yapera. Ndobva takudzoka kumba. Tadzoka kumba. Varume ava vanga vakagara panetwachi musangano. Ndobva nditi maiodza ndikukumbirawo musvike pano. Ndobva ndafambuka papaya. Tikati ingada kuti ndikuti mukenda kupiko makatikati ini ndandisiri panenge kuti varona asudare chichi ndimuudze kuti achipo vasiyana nachipo because makore avanda vachidanana ende kune zvinhu zvakawanda zvikuitika mwana wanga achasvika pakuzokuwadzana kuti achakuwadziswa andidi mhosva. Ava ndopa vakasvika ndichitaura naachamina ava vakasvika ndikanzi masekuru ano nyaya yatisaita ungana panapa iyo amukutaura kare nyararai nyaya yenyuyo. Chamina akabva ati iwewe kundidaro chiwewe panapa wambokokwa nani chikanzi ndakokwa namasheron. Tikana nachameni isusu kutaura nyaya nekuti havasati vaungana makomiti member ese kuti titaure nyaya taungana apa ndasaka tese tikutaura nyaya iyoyo. Ndobva chameni varamwa ndobva vasunga tikanzi saka ndakaenda kupikumba kwangu vanhu vese chiendai kupikumba kwangu tosunga rimwe zuva nyaya yacho iyoyo. Chameni ndobva vaenda sekretari vanenge ndobva vatera kwavakaenda kwekuya amai vakabva vasumuka vatara kuti murume akanzi anondoona nhasi haangambondirimureni kuti hanzi ye chichi aida kuonererwa anda kundoona nhasi vakutera murume wako vakaenda kwekuya vakaenda kweko vari 3 obva vagaragara ndobva vadzoka ini vanati amai bondo inini ndakaenda kupokoma panapa ndadodzwa nachameni handina kana changu panapa ndobva ndasumuka ndobva ndaita sendakuenda vakapfuura amanonzi memakamba vakapfuura vachienda kwaidzika sokupaso ini vandasumuka ndobva amai vavai takutokurika namai vavai amai ava vakabva vasumuka pavanga vari paipai pavanga vakagara panenge padare paipai ndobva vati amai makamba zvikanzi zvikanzi mirai pakarepo nemukadzi wamuna iye ndobva ndamira inini zvikanzi amai makamba zotedi kuti baba inoki namai bevhari vakambodanana zvikanzi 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 saka mange zvino kana nini ndichimutsura kuti nini nyaya mukutaura iyoyo haisati aungana panapa ondirimura zvinorevei wabva ranje kwandiri manje mwana ndikamira manje achindidzunga vanditi zvinoreva izvo zvikachinge ndindidzunga mamazovarova manje handina kutanga kuvarova changamira ndikabva ndati saka mbuya anoizva mukuta zvozvo mukuzviona kupi ukuzvinzwa here kati ndikuzvinga kuti mukundisa chibhagera kanzi kana chinge ndienda kupolisi kati kupolisi kana pane nyaya ndatai unoenda kupolisi endai kupolisi ndinopedzana ikoko ndokatanga vachindirova kati mange zvino ndada kuzokudzotsera because wamabvira kwarepo iwo bvandisa chibhagera ndobva ndasa chibhagera tatanga kurovana nenoiziva vaiita manje musikana uyu akavhaya kukwata ngatiri inini ivo vanga vari pasi inini vari pamusoro chivarova musikana ndobva ndibata mamachini kati ivo ndatanga kundidenda vanditeera kuno vanditeerere vasiya musangano wangu vakagarira vakunditeera kuno vangunditeerere ko nyaya yekunditi nini murume avarafura ko inini ndambopindura pavarafura vadarovana hembe yavo haina kana mubereka kana nemunhu handina ivo hembe yavo vakatobvisa vega panzi hembe kai initesa kuti mazhaba ndobva vabvisa vega nehembe vakanda ivo vakabva vatozonditeera futi vasina kupfeka kundidzika more than 150 meters vachinditeera kona achienda kumba kwangu ndodenda ndakabvisa hembe ka vaitonyara kufamba chameni vari kupi chameni vamunyokopa ndimukurwirwa rovainyaya varume amakabva kumba muchienda kumba kwaheadmaster vakagona mumwana wenyu saamai mimi munoziva kuti headmaster nemwana wenyu vanodanana headmaster mukuwasha wenyu ngatenge kuti headmaster anonzani senemake anonzani alright munoziva kuti mukuwasha wenyu imimi saamai makasumuka imimi nemwana muchienda naye ikoko makapagona here ipapo pamusoro changamira panditi ndaida iti ndikugona ngati muri kugona chiregai tikuudzei kuti mimi makapatadza maifana kutsvaga kana atete vake kana sawira kuti naiwenda unigwira nyaya yevana mimi tikanga takakutarisai ndi mutokonzeresa chibharangisha pamwana uyu kuti mwana uyu atadze kunyatsowana musha wake wakanaka nechimwe chibharangisha chamuri kuita papi ipapo zvinova zvisirizvo kana muchiroti remangwana rake uyu rijeke kudai maari aite zvinhu zvani zvinhu zvake ane makore mangano mamai mwana mbiki apindurai kamai
Hanzi mwana mudiki. Ane vana vangani? Saka imi ndimi defender. Imi ndimi munomirira vangu. Gogo. Awo ndiani wanya? Varume vangu. Varume wenyu? Kwava. Chichi varume wenyu? Mazira amunoita? Kana mafungidziro amunoita? Izvozvo hayi. Hapana. Pana zvamatombofungira kuti baba. Nhai chairman. Ndoda kubatsirwa. Nyaya iri kumbonetsana mudzimai wenyu namai ava inyaya yei. Tinoda kugadzirisa nyaya mudzokere muchiremerera chairman wenyu village head. Inyaya yei. Taurisai. Ndingati yokutanga yawataura nyaya nemakosi zvichikwadi ava anoona anozvimabhuku saka iyoyo manje ndo pakavanokufungira asi iyo yakapera yakapedzwa kumapurisa. Ko chimwe chamufunzira kudetserana nyaya iyi ndingati kakufungirana kuti pamakozi ya ndokapa munyonga weso asi panoiye yechipiri yekusekondari zvichokwadi ndindikawatura makatumani ava vari mukomiti yeSDC komiti member koziyana sekretary wangu koziyana umwe komiti member umukomiti yangu anova ari district chairman. Saka ndikati sezvo nyaya youyu yakanga yaitika sanhasi, saka mukadzi womupurisa wangu manje ndiyakaya kuripota nyaya achingobva kuenda ikoko kumba kwake ndikamuti tokutonga Saturday mangwana ndiri kuenda muprojekti yedu yenguruve. Saka ava vakazoenda mangwana manje vari vatatu vandikatuma wayo ndobva wapiwa tsamba yahedi vasinafunga tsamba yacho. Saka zvadaro manje kana pa Saturday iye manje yasvika ino yanga ndikwirira dare uyoyo wairiwa wanga wapopotedzana futi nenyaya iyoyo kuchikoro iyo tiri panguva yada kuti tiwayananisa ava vaira maihodza nomwana wavo wakadarika ini ndikagara nawo mwana wanga wakanga wakwira dare tisati taiyananisa ndichimirira mamwe makomiti memba kuti asike nowawa neripoti yavo. Awa ndipo ndikaona wachifambisa mwana ndiyanga ari pamberi awa vari mumashure. Headmaster uye manje akarohwa kuwe kuti achibvawo kumba kwake apa gate. Ndipo ndikaona awa manje wari kuweka ndachifambisa headmaster abvasvika bvanzi ngama kuti nouyu awa mai vari. Saka headmaster uye munhu anongoti haadi zvinoisi kana paakatanga kurohwako haana kuita noisi ipapapa haana kuita noisi nokutanga ari wrong. Saka zvadaro manje wapedzerana nyaya yavo kuyo wakudzora zvoshaapanzwa mukuru pamuri kupinda imi ndopada kuti pave clean. Nyaya iri kunetsa ndekuti inini mukufungidzirwa kuti mukudanana nayo yekuchikoro ticho chapedzera nevana iri very clear. Vakanyorwisa headmaster nemwana wavo handiti iri very clear. Iye yekuti adzimai venyu vari kurwa navo ndimi murimo munyaya handizvozvo. Imimi taurai yenyu kuti imimi semukudana naamai avo. Aiwa handidanane navo. Chiudzai baba amai avo. Paudzei. Honi waudze. Ambiyana ava handidanane nabamai udza. Pamusoro yakatotaurwa kumapurisa tikatotauriwa kare kare. Apa yangaenda iyi ndiyandikarohwa kuti maenda kundirangana mwana wangu. Mwana wenyu? Mwana wavo. Panda explain. Aiwa. Ndanditi ndikatsanangura handiti iye achataura wega kuti tiri kudanana here kana kuti hatisi kudanana. Asi ndangotaurira zvatikaenda kuona. Samba ndaiona mukuru. Akanyora ndiani? Akanyorwa naheadmaster wokusekondari. Ngatisiyane naye.
ndaiona kasaenda panapa panyaya panapa batsira Vachombodzwa panyaya yenyu nyaya mukabvira nyaya yemakosa inyaya yekuchikoro pamusoro rechambamira inyaya yekuchikoro avo vakazoona vari vatatu kuchikoro zvadaro manje uye ane hanza dzake nodzidza pachikoro saka ndini akazopa information kuti ava kuti kuchikoro kunokwaya nhingi nanhingi nanhingi zvokuti kana pandikazodainzawo nechivabvunza wachionana kudai uyu ndichimubvunza kuti pa akati inimi wakadzi wenyu nasekretari wenyu nadhite namaurukira uyu dhite ndandisina kutuma ndikabva ndavati no awa ndowandikatuma ava zvikanzi ndowanga tichidaiwa ndivoro ndomusi wacho wazvikaitika iwo zvokuti adhara uchikatozo wakabva varohwaka ngatimusiye mdara mubvunza upinduri adhara muri kutya kutonga vanhu sisi zvamukaita zviroro mune mhosva muri kuseka henyu but inini handifare manje muri kufumukisa headmaster anotungamirira nzvimbo kana mai maida kutodana naheadmaster uyu maidana naye akaita sei kana maida kutonganisa naamai maenda kuti kwenu mubvunzo wangu ukandipindura ungashavanza maenda kuti muri munya kuti maona kuti semukuiswawo semaiswawo kuti mudana amba nofunga kufirwa imhosva changa haisi mhosva kufunga kwamunako aiwa bozi kana musanga kufumuka nhama iti chinokupai kuti mene unorugurisa boyfriend asi murume wake ka iboyfriend chinokupai kuti muite simba rokurugurisa boyfriend iye ana atetewo ana atete unoiti iwe kutumanisa haisi mhosva kwakakudze ndikutsvaga kukuroora plasiyani makore mangana idana munhu ende vanoda kukubvunza mibvunzo vangani vakafirwa munzvimbo mamugere wopo vari kusangana nazvo here mukusangana nazvo here havasi kusangana nazvo gadzirisai unhu wenyu gadzirisai ende vakagara mudzi yakanyangara muzvibva vakagara munoita kuti vanhu vese varimo mavajererana ya kuti vakamborohwa nanheki kana inogona kuvaroodana saka imavaitsirwa kwamakaita hakusi kupatokuwa pepisheni kana kuwa tisamba zvokuti moita zvamunoda pakugara dai dakandirivise kufunga vanhu kuita maikona kuita musiku kana kuodzikana kana kukwana kuti kunoita zvakanaka kugara nevamwe munzvimbo yamenge mugeri iwo mwana iyo usategereza amai wako amai apa iwo unogone nekuvangani usina murume ende vangani vakanane baba vangani azvazokupindura amai vanai vanane baba vangani uye amai mimi munovakwasha vangani vanotarisa kuzvara pamusoro mwana wenyu dzikamai muwane grosari rakakwana kwete grosari rakashata makaitira murume wake ndinonyara kana makagara pasa amai vevanhu vanotarisira zvinhu zvakanaka plus mwana uyu haana nababa wake mwana haana nababa wake anabamudiki wake anababa sei musingaende muchivaudza kunyangadza kwari kwandi baba varipe ava baba varipa amai ndimi mamuchitaura nyaya yekufirwa musataure kuda kuhwanda muchiita zvakaipa nekuda kwokuti makafirwa kufa hakuna kutanga nhasi kufa tinoziziva kuti kwagara kuriko kana muchafowo futi ndimurundizwa zvakanaka but ngatisiye tagadzirira vana ava hwaro hwakanaka pane zvamuri kuita nimi every unhu wamuinawo ndo hwatova nemusikana kana kwaachaenda kunoroorwa achatora kaunhu ka zvinomutadzisa kugara futi kana muchisvika panguva yekutadza kuona kuti amai ava vakagara pasaida munhu mukuru
mumagarira matunduru muchiti maitei kana dai vakatokutadzirai hamusvike pakuti mungagarira amai avo matunduru hakuna zvakadaro chivanhu chedu chinobva charamba gogo vanodeya munode gogo munorambe kuti makarwisana mune makore mangani nzva kuti ndipinde muzvikonemeka mune makore mangani 47 gogo mune makore mangani mane mangani 60 apa 59 ndo 1963 yandi 61 gogo uyu makamuona hasi firstborn yenyero wakaenza nayo wakaona ndiani wakwa ndamai amai wako kwamba wagarira makutundurire amai vanotara rafu azvinoti ana mai vese vanogona vanotara rafu kana tara rafu nowagara matundurire hausi kupindura pamusoro enda panze ndipinduro sei musingavagariri nokuti ndovakubara isusu tichiona idi nobva rikudza mubereki wese andizvozvo kana bhaibheri ndozva zviri kuti mazuva ako panyika aita sei uyo haasi mubereki wako ero ndiani wako asikana ndigogo enokumbira ruregero nagogo handisi kuzoti rwacho ndinoda kunzwa nzeve dzangu kuti ruregero rwacho runombori rwei wakukumbira hausi kuziya saka zvidza mama wako akumbira ruregero handisi kuzoti rwei ane mhuso anozi kumbira ruregero ndachifunga kuti wewe wanzwa kuzvataurika muno kutadza kwaamai waifanira munokumbira ruregero remagogo nekuti amai vako vakakanganisa isi secret ini ndamunzwa agogo vachiti ava akabvisa futi anotoita kuti vahere wakatibatsira vaindibatsira ndakutaura zvananzwa iwewe vari kupa mhosva iwewe kuti uvarwisa amai agogo vacho watiwanira chivatenda unokumbira ruregero ndobva wasika asi vamwana usuma nokumbira ruregero chikumbira nokumbira ruregero pane dzimwe nyaya dzatinorebesa dzakapfava kana muri kunharaunda mune makakura kana mava kudare munoona urongo hwenyu handizvozvo kumbirai ruregerero ndokuti munogarisana zvakanaka mama kumbirai sikanasumuka tanga iwewe orai gogo muri kudei taakuenda pakubhadharisana nokuti vachifundzo nyaya ende kutaurirana muri kudei gogo kuno mwana ndikuda kana mbudzi aishoma gogo munhu mukuru agadzirwa matunduru indaramba muno nokuti ndamba mukana wokukupira ruregero haasi kuda mukadzi ndoda mbudzi nhatu zvenyu zvamatava ndazvinzwa kasi ndikutarisa mudunhu mangu ndakasiya vanhu vakadai vachibudirira vanhu vese ana mbuya vese vanogarwa matunduru apa tinoshaya kukudzwa kuti anombori chemberi ndeupi mama musa kumbira ruregero chiitai muchitaura zvamunokumbira ruregero zvavo zvamakatadza makaita sei makavarova mazobvuma manje vasikana nokumbira ruregero handisi kuzoti uchatara nyaya iyi amai yako chiwa straight to the point taura kuti watenga dzisi dzako taurisa techishanu ndokukama chaiwewe taurisa toda kukumbira ruregero kwendinonza kurungira kukutsai bande kubata yambiyana nomukuru wake hanzi gogo akuti ndikuonera kuti ndikukumbira ruregero kuti hanzi handina kukurowai kuti ndaibata pamwe ndochokwadi aindiba apa kuti jehovha wachinditsika musoro zvokuti kana mupurisa wakauya wakauya kusunga mazviti gogo ndateerera zvamatava mari muna mbudzi ngani kuna amai ndikuda nhatu vaisire mbudzi nhatu kokune mwana mwana kanaka ndipa zvake 2 misiyei imwe chete pamwe pakubata paipaya
akazobatwa amai nepasiri papo. Saka ipapo misechi ibodzi. Munoona mbudzi zviringani ina dzinowanikwa rini amai? Anzopera kwa December. Isusu ngavaise first week yaJanuary patotanga kuti dare redu kutanga. Ndipo pamunoisa dzidzai kuti kusawirana nevanhu kunoparadza pfuma. Dzidzai kuti sikuita mudhara ucho. Uye asitambo ane nyaya dzakapesana kuno. Ndisabhuku wangu ndomuretsererawo. Ndoda kuti muite zvinhu zvakanaka ndizvo. Isati masumo. Muri kuenda kuvillage. Kana masvika kuvillage, kune vachada kuziva nyaya kuti yafamba sei. Iko kune ndoko muchapuwa dzimwe pfungwa dzisiri. Izvi matadza kutongwa mazubi. Chenjerai kuti mangwana muri kuona yafuti kudzoka mu. Nemuro muwani pfekenura hembe chivanhu checho chichikona ndimisoro jena masiwo pfekenura hembe chii ini ndiri kufungisa kuti nyaya iripo matonyarwa chaizvo namambo mbudzi idzodzo ichenure kuti amai kuti vachenure saka dzichingobvisai mbudzi asi makatadza kuzvibvisa nemwoyo zvaro zvichasika matambudziko mavari vacharamba vachigunun'una kuti zvandakaitwa zviya zvezvi muchaita matambudziko asingaperi. Saka makazvibvisa nemwoyo zvataurwa mbudzi idzodzo machenura ani amai ava zviri kunzwika. Bvisai nemwoyo wokuti mari rutsiro zvamakatita izvozvo ndiwanonzi makuna chinonzi chimina chekuti vakazvipesera vanzi vatobvisa hembe yabvaruka makuna zvitenderwa munzvimbo mamambo bushi izvozvo kuti munhu afamba ari pedza asina akashama hazvitenderwi. Ndikubvunzei kana mukuwasha kubvisa mukuwasha mutungamiri wenzvimbo womurowa headmaster vanhu vanoti kudini makuna kai naye mai makarohwa imi muri mutungamiri wechikoro munoti kudini ipicture ipi yatiri kupa kuvana vedu nevanhu vemunharaunda headmaster havana kuuya naye asikana wakagone makabvarura trouser chete hamuna makarwira pai pachii marwira pasango sisi nisazozvita futi hapasi pachikoro kasi mbiri yakaenda mbiri urimbo unonamira zvatopera izvozviya ita unhu hwakanaka ende musaina wasainera ndiye munogara zvakanaka